unotogona kuti kana wakatorara pakati pehope wotonzwa mweya mutsvene uchiti muka upopote, nenhau yekuti nyaya yezvigananda iyi vanhu vari kuitora as if inyaya diki, nenhau yekuti zvinhu hazvisi kunyatsa kuexpozwa muZimbabwe, nenyaya yekuti mutungamiriri wenyika ndiye ari pamberi kuvharidzira mbavha dziri kubira nyika. Unotosvika papoindi yekuti journalist anotobvunza president wenyika kuti zviri kuitwa naChivayo zviri suspicious, muri kuzviona sei semutungamiriri wenyika? Hamuoni here kuti pane need yemaproper investigations? Because tikanonoka tinogona kufirwa nevanhu muzvipatara, matenda mishonga yacho isiri kusvika muzvipatara. Bonzi ini ndinopinda papi pamunhu ari kuita philanthropy job. Philanthropy job, Chivayo being a philanthropist. Why tichiti issue ye motikari dziri kudonetwa dziya inofanirwa kubata kubva kumwene ari kudistributa mota, kambani dziri kushandiswa kuita money laundering through those cars, nevari kureceiver wacho. Because kudziya moto wembavha unenge uri mbavha, principles echiwanhu akaonekwa kuti criminality haiitiki kana pasina all stakeholders. Kana pasina ari kukupa manyemwe ekuti unoenda kunoba motikari, woenda kunomupa wokupembedza, hauendi futi kunoba imwe because it's of no use. Asi kune vanhu vari kuramba vachipembedza zvigananda. But chandiri kufarira ndechekuti system iri kupika database zvakanaka nemarecords zvese zviri kuitika zvingangova zviri kudestroya nyika. So tiri kufamba zvakanaka ipapo. Asi dambudziko nderekuti pari kunetsa kueffecta arrests nenhau yekuti mutungamiriri wenyika ndiye ari pamberi kudefenda, kuprotecta mbavha idzi. Imimi imagine mota dzine vana vake chete yemutungamiriri wenyika. Moti anoenda pamberi kuti ngatisunge zvigananda, touya toti ngatitsigirei revolution wakomana, motanga kuswera muchinetsana, kuvhiringidzana, kutukirana nyaya dzatsuro dzemugodzi matsuro. Iyo nyaya dzekutsamwira dziri genuine dziripo dzembavha idzi. Zimbabwe ndeyedu, haisi yema-individuals. Why tiri kuti let's join hands as the people of Zimbabwe? Inhau yekuti we understand the power of the people. Tona vamwe vanoda kuita welfares in power of individuals. Munhu anotengwa, munhu anomuka akafa. Saka we don't bank our trust in an individual kana tiri kufamba nerevolution. That's a no. If an individual comes to work with us, the mass of Zimbabwe, more revolution, we just appreciate the effort. Kwete kuti we put all the eggs in his basket. No. State House inotoshandirwa. State House haisi yekuti you just position yourself. You have to work for it. Ndo saka muri kuona kuti vari kushanda basa
rekufighta state capture tiri kuwirirana nawo, tiri kutsigirana nawo murevolution muno. Even wana vice president Chiwenga vanenge vachitaurwa, it's of no use kutaura zita ravo kana vasiri kushanda panyaya yezvigananda izvi. Each and every day he is in the forefront acting and preaching the gospel of kusungwa kwezvigananda. Dambudziko riripo nderekuti pari kuita wari kubloka maarrest asi maefforts ari kuitwa inguwa. Makaona dossier rakatakurwa naiyo General Chiwenga straight himself kuenda naro kuPolitburo kuti aiwa hatisi taakunyanya kujairana here, tarisai dossier iri. Pobuda vanhu vakaita sana Mutsvangwa, tinonyara hedu pagovernment itsva iri kuuya iyi kuti tichasvika panguva yekuti madhara akaita sana Mutsvangwa tichasunga kuisa mujeri. Kubata chaiko totora tokanda mujeri tovharira. Toti taura nyaya yako kuti where do you come in pakuprotecta Tagwirei, munhu achemwa naye nyika yese, and you come up uchiti you want to justify. Wanopinda wese. Is this we are not going to respect anything because we are our own all veterans of our own generation. My war veterans at the previous generation, we just appreciate the efforts which they did. But chiri kuti rwadza ndechekuti vamwe wacho they are not being respected. Because you could find kuti a war veteran munhu akaenda kutorwira nyika yacho nekuti pachengetedzwe minerals zose zemunyika macho, ndiye number ari mutop 10 yevanhu vari kutambura muZimbabwe. Saka that liberation struggle tinobata tokanda kuside, we start another one. Kusvikira taita a liberation struggle ichasunungura vana vese veZimbabwe. Ndo chatinoti revolution is an ongoing process. We appreciate the efforts dzakaitwa kumashure, asi it was not enough. We have a dangerous enemy at place. South Africa vanhu vaitambura kuti sei nyika yeSouth Africa zvinhu zviri kuita sei zviri kudonha. Mapolicies ari kuiswa black empowerment. Matenders ipaiwo vanhu vatema. Ndo kuprotecta economy. Vanhu vatema vacho vapiwa matenda. They are not delivering. Instead they are going to buy Porsche cars. Malamborghini amuri kuona. Kuona munhu anosvika pakutenga 3 Malamborghini SM color kutambisa marika. Oba pachipatara pamanyaya yematenda. Nyaya iyi inyaya yekuti vakabapa mari yetenda. Zviri kuitwa nana Chivhaya, zviri kuitwa nana Tagwirei. Ndo zviri kuitwa this cartel, the criminal cartel in South Africa. Waba mari dzetenda wogowana. Iyi property dziri kuratidzwa ndedzemunhu 1 havasati vakwana. That's why makaona mumwe uya mukuru wemapurisa akazoitwa ambassador anga ari kuFrance akaona kuti abeta nditojambe zvangu kubva muameno flow muhotera ndife instead yekuenda kuno answer such questions. Mubayiro wechiwi rufu. Saka isisu kana zvigananda zvikatanga kungofa kana kuita masuicide, we don't even care about it. Asi you need to understand kuti ndo mafiro ezvigananda. Hakuna chigananda chinofa zviri normal. Azviko izvozvo. Saka fellow Zimbabweans, yes tiri kuziva kuti vamwe makarara. Dai manga muri padhuze takuti mukai pano titsamwire hurumende iri kubira vanhu. Tione kuti tobatana sei maoko tofambira kumberi. Whoever ari kuuya kuzobatana nesu murevolution ngatifambei nawo, ngatisatsondorese vamwe. Mazita evanhu vari kuuya kurevolution ngaawande.
hatisi panguva yemaelections ekuti tinoda kuvharirana panze kuti aiwa ningi ndiye anofanira kuenda pakati sanga asapinde murevolution. Revolution needs numbers. Hatisi kutsvagira vanhu basa pano. Parevolution tiri kurwisa muvengi. Muvengi is the enemy. Even the efforts dziri kuitwa kuopposition dzakakosha idzodzo, ngadziremekedzwe. Kune vamwe vanhu vasinga understand politics. Opposition ndiyo yega inobvumidzwa kukampena nema promises. They don't need to deliver anything. Ndo mutemo wepolitics. If you force opposition to deliver, maakufoseredza kuti vanhu vave corrupt nenhau yekuti they are not in the trenches of power. Anofanirwa kudeliver is a government in power. Opposition inongofanirwa kutaura nemuromo chete kuti Zimbabwe kana hurumende itsva yauya within 1 year all the main roads needs to be at this state. Mahospitals edu anofanirwa kuwa at this state. Sport yedu inofanirwa kuwa yakamira sezvizvi. Education inofanirwa kuwa yakamira sezvizvi. Toteerera vhangeri reopposition toona kuti aiwa uyu munhu ane muono akanaka. Nenhau yekuti leadership yedzematongerwo enyika inogadzirwa nezvinhu zviviri, vision nehistory. Ndizvo zvinhu zviviri zvakakosha kana tiri mune zvematongerwo enyika. Saka pamberi nerevolution macomrades, zvinhu zvese zviri kufamba neline. Vanotaura ndevele vati izinto zetu zihamba ngoline. Lomunyaka siyabangena.